Maiguti veZayoja varamba kutambidzwa bhora risina mweya vachideedzera kuti use your money elsewhere. Ukadziya moto wembavha watove mbavha. Handisi kuida mota yako, handisi kuida mari yako, ndinayo yangu Land Crusader. Hi guys, welcome to T-Fair Files TV. Tirai munzwa zvataurwa naMaiguti palive vachideedzera kuti handite zvakadaro idi ZANU-PF timu yevarakashi ngavaende vanofira uko, mari yavo ngavaite vega, itisu hatipinde pakadaro tiri vanhu. Talking about this, I've just heard this. But me, I'm not going to take that money. And I don't want that car, that Land Cruiser, because I already have the Land Cruiser that I've been driving for all these years. How can I? I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naMaiguti. Maiguti vakashayikirwa nemurume wavo ichechi hombe yeZayoja. Saka munongoziva mega zvinoitika. ZANU-PF ED timu yevarakashi vanozama by all means kubribe vanhu muZimbabwe. Saka one of these people varamba kubribwa ndiMaiguti nechechi yavo vachideedzera kuti take your money and use it elsewhere. I have my own money, I have my own Land Crusader. Why should we take your money? Tokuzivai moda kuti pusi sati tekadaro. One munhu wechechi aramba zviri pachena. Munoziva mumwe akadisappointa maZimbabweans vazukuru pambuya nhendanga ari Pastor Dr. Ian Ndlovu. Ndo mumwe akatitengesa ari kungodedzerwa kuti ndiJudas Iscariot because ndiye mumwe ataifungidzira kuti acharamba mota nemari but akamhanya akagamuchira nemaoko maviri. Saka Maiguti ndo vamwe vevamwe vakaramba mota, vanhu vakaita saThomas Mapfumo, Winkid vachiti isusu hatidi kupusiswa nemwe muri mbavha dzevanhu, vanhu veZANU-PF ED timu yevarakashi. Saka Maiguti vazvitaura vari palive vari kuchechi kwavo. Kana muida full video munongotsvaga chete kana kuti moenda kuningikiri yavo kuchannel yavo muchanoona full video, vanyatsotaura zvese zviri pachena. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.